Ini ndiri mukadzi ane makore 37. Kana paine vachandibatsirawo veduwe, ndibatsirewo please. Nyaya yangu yakamira so. Zvakatanga ndine makore 20 ekuberekwa. Ndairota paine munhurume airara neni. Ndaiti ndikapatika ndaitoita kunge ndatorara nemunhu zvechokwadi. Zvinhu izvi zvakaramba zvakadaro kusvika ndaroorwa. Dambudziko randanaro nderekuti murume wangu akangondisema kwakundisiya. Hanzi handina mafeelings newe, kana neniwo ndanga ndisina mafeelings naye. Asi kana ndakarara usiku ndinonyatsonzwa kuti ndiri kurarwa zvechokwadi. Ndinomuka ndakaneta ndichiratidza kuti ndarara ndichiita bonde. Ndakabva ndaroorwa nemurume wechipiri, tikaita vana 2, asi rudo panga pasina, kutobhoekana naye. Nayewo aiti mafeelings neni haana, takabva tasiyana. Saka ini manje mafeelings nemurume ndinotomanzwira kuhope, ende bonde rinotopera kuhope. Please, kana paine wangandibatsirawo, shuwa ndatambura kuitwa bonde kuhope, ndibatsirewo veduwe. Vanoseka chimbomirai, ndiri kudawo kubatsirwa hama dzangu kuti ndoita sei because ndatambura. Even imba chaiyo ndatoona kuti handikwanisi kuita imba yangu. Saka ndokumbirawo kubatsirwa kuti ndikwanisewo kuita imba yangu nemhuri yangu zvakanaka. Uye zvekurarwa izvi ndiri kuhope zvipere please, because handitozivi kuti chii chinenge chichindirara, asi ndinotomuka ndakaneta, ndakatotota kuratidza kuti ndandakarara nemunhu. Ndinotenda hangu kune vachandibatsira vose.